Ini zita ndinonzi Spencer Godfrey Dube Chirimambo. Kumba ndinobva Chipinge. Ndiri mwana wamuno muChipinge. Pamakondo apa Marisitu ndo kumba kwandinobva. Mhanzi idzama bva kuteerera apa ngedzangu ndini ndakaimba. Ini zvemusic ndakatanga muna 2004. Asi zvanga zvingorivya zvekuti unongo uchingoti apo. Kubva 2013 ndo pandakazonasa kusimudzira kuita zvekuimba ndichifamba nechikwata chinonzi Kodzevu Stars chinotungamirwa naMukoma Brilliant. Ma-CD acho nema-DVD acho mamwe makati vazhinji vacho ndofunga ndo pamakandionera ma-DVDs nengoma yakanetsa yakanzi pana ari kutenderera ya 2013 tiri muKodzevu Stars. Zvine zvino ndauya ndine yangu timu inonzi The Crossfire Superbeat. Ndo yese timu yanga ichitamba inonzi The Crossfire Superbeat. Saka musaneseka zvenyu kuti munhu tanga tisikamuzive and music yake anongoita chinhu chimwe apa pakanzi Golden. Pamasongs yakanzi Golden uyu munin'ina wangu akashayika. Saka zvakashayika ndikati regai ndimuimbire song. Saka muchiona yekutanga yacho yakanzi Famba Zvakanaka volume 1 ndo yandakatanga ndakazvimisidzira ndiri ndega. Yanga ichidudzira kuti Famba Zvakanaka Golden. Ndobva futi pane chitu yacho yakanzi Mapisari ma23 ndichobva futi ndaisa futi Golden remix. Saka muchingoona zvinhu zvakaita sekuti zvakange kufanana. Saka ndatenda masupporters angu nakirwa nemusic. Ndiri kuuya nedzimwe music dzinotonakidza kupfura idzi dzemuri kunzwa idzi. Ndatenda. Kajopada urarame Panyika pano ugana kajopada urarame Panyika pano ugana kajopada urarame Panyika pano ugana kajopada urarame. Makati vateereri indinezwa Robert Moyana. Ndini producer kubvira pa CD iri kutanga kwaro kusvika kumagumo. Munikazi we-CD iri wakauya tingaronga murongero takaita. Asi ndozvona zvakafamba ngoti DVD ndoro makutoona. Izvi uno tiri kuronga zvimwe futi zvichawandisa kudarika zviro zvamakaona izvi. Isusu studio tinayo isusu tinobatsira munhu weshe anenge achida kubatsirwa. Ati shori munhu kuti munhu chimiro chake chakaita seyo ukasvika kuchida kubatsirwa tinodini? Tinobatsira. Iri namba yestudio. Namba yestudio muchaiona pa DVD. DVD reshe tinodusa isusu kana kubudisa tinoisa namba dzedu apa kuti kuti munhu anenge achida kubatsirika akasotibata. Ndinotenda vabereki vemukomana uyu vakaita kuti vamupe zvipo zvokuti akone kuoneka ibuta DVD iri panguva yakadai ngeyanhasi. Ndinezwa Robert Moyana kumba ndobva kuMozambique. Ndobva kuMozambique. Studio yedu iyi yakamirira tese vanhu vanongada zvemusic. Wese uda zvemusic ngawe tinobatsira kusvika music kwadi. Wabuda atinei kuti ikwasa kana kuti manyalo kana kuti irumba kana kuti irege kana kuti izimudhanzi kana kuti hipopo kana chii zvacho kana mamuvi tinoshuta. Mamuvi madrama zvese tinoshuta. Saka ndinosiyira inini kuvateereri veshe ve-CD ndinoti sapota mukomana uyu. Mukasapota mukomana uyu masapota nini? Masapota newese muimbi unoona simba rekuti abudise diski rekuti nyambori mangwana muchazofananira meshe mudi meshe munofamba. Ndatenda. Famba zvakanaka Golden iwe Golden. Famba zvakanaka shuwa. Famba zvakanaka shuwa iwe Golden. Zvakandirwadza kufa kwemunun'una wangu Golden Chirimambo. Nhasi rakaronda moyo risikaperi kumureba Chirimambo. Rest in peace Golden Chirimambo.